Ambulance iyi yakatengwa 2018. Muri ya Zimbabwe, muri ya Zimbabwe, nasi tiri pano pa Jeka pamberengwa. Ndina mkoma watina wa muri kuona. Ndiri kuda kungonzwawo kuti vari kuti chii vangapewo mashoko ekuti chii kumukuru wenyika. Ndakamirira mayouth ese Jeka kuno kumberengwa. Ndisati ndada kutaura kumukuru wenyika, ndada kuti tingotendawo MP wedu neambulance yedu yakatipa. But chichemo chikuru chandinoda kuti chasvikawo kuna president ndechekuti dei vatowanisawo madhongi. Nokuti ambulance yedu sezvamunoonawo inoshanda nemadhongi. Musi uno uyu Joramo wakatofa. Joramo achifa wakafa nenyaya yekuti madhongi anga achinzi okwabamba mupeni atoshandisa paambulance angaenda kuomwa mvura. Saka tikumbira kuti government dei yatibatsire kutaona madhongi anogara ari padhuze kuitira kuti eni munhu anenge arwara anokurumidza kumhanyiswa kuenda kuchipatara. Tatenda wakafa futi nenyaya yokuti dhongi rokwabamba micho rainzi rine zamu. Apa saka rimwe racho rainzi rakasvodza. Saka ndai chikumbirawo kuti dei chichemo chedu chasvikawo vatowanisawo madhongi maviri kana matatu mbongoro. Vari kuzvinzwa, vari kuzvinzwa. It's bye for now. Thank you. Oh, tinotenda.